Madokachere madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rochigumi nonomwe mumwedzi uno waKukadzi. Kutsvedza kwaro gore uku mhanduwe. Toringa zviri munhau dzanyasi. Kupera kwesvondo rino kwaita kunyadzisa vakomana nozuro kwaburika iye ari kuzviti ndiye mutungamiri wevarwi vorusununguko Mahiya ari kuparura chinjausi mhanduwe chinjausi chavari kuti ndoimba yeumwe muovheti biyawo kuti watsigire iyo nyaya ye 2030 yaMnangarwa. Wakomana wakomana zvinoita kunyadzisa zvinoita kunyadzisa. Kana icho chinjausi chaicho mazuva ano zvakuakiwa zvinenge zviri nani. Iyi iri kunzi umba yemuovheti mhanduwe aa idi hwii unobva waita kuita kusaya pokunyarira kusaya pokuringa chaipo. Dai wari wamwe umm waiita ganda kuusu nokuti zvinoita kunyadzisa. WaMnangarwa kubenuka wagoita kubva kunyika yoEthiopia kuguta roAddis Ababa kwawanga wari wabva waenda koita katombakanyai nwana mupepeti wakuru womapepanhau pokare nodzimwe dzimba dzinotepfenyura. Isu tanga tiripowo kuendesiwa ikweyo mhanduwe ipapa asi haa Wanga wabva wabvunziwa ka nyaya iri kupisa ya 2030 iyi kuti ko hoko muri kureketa zvimwe muchiita zvimwe wakati aiwa ka inini ndiri kuzvidaba zviri kureketekazvo zviri kureketiwa newamwe nekuti inini ndiri kuziva kuti kana basa randakapuwa rapera hmm, kwai zviri pamutemo kana zvapera handikubva ndasiyana nazvo ah! Iyi ndoo yatinoti tinozotenda tazviona zvese zvinenge zvichiitika zvo. Ticharamba zvedu takaisa dziso ipapo nokutoti ipapa waMnangarwa waseenzesa masoko aribe kuburika pachena zvakanaka kuti inini ndiri kupedza mugore ra 2028 kana kuti inini ndinenge ndadini ndiri kupinda baa wari kundoti ndiri kuteedzera bumbiro romutemo ndorindotedzera kuti warekete kuti aiwa ba ndicharambidza vanhu kuti wachinje bumbiro romutemo ahwiba wari kureketa ba izvozvo unobva watoona kuti pari kunyangirwa munhu apo rekai tione zvedu iwo ana mai sana ana wikinere chivhayo Aiwa wari kutoburika ka wari kutopembedza ipapa kutoti ya pamberi nawamunangarwa wasvike gore ra 2030 waripo hehe awangatadze nei zvawo koka ndo wakanunira wari kudya zvinonaka zvacho zvese ipapo jobho zikara agotoburika ari kuti haa wakomana inini norangu national democratic working group haiwa rikaiti zvirambe zviri kureketiwa zvona wamunangarwa kuti wada kupinda pakare Kana zviri kureketiwa nevabiya zanu kuti waMnangarwa watofanira kupinda, rekai vanhu wese wemuZimbabwe wafanira kuzviramba izvozvo nekuti zvisvinuba. Rekai tione kuti zvichaita sei pazvinenge zvaperapo. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekera nopapi. Mukureketa kwaVaMnangagwa kwaburika mamwe masoko ari kuratidza kuti wakunangidzira kuti mubato mawomo makapindiwa newanhu wasiri webato rawo. Wagototi haa kwai muZanu medumo tiri kundoita hedu kuti tiri muZanu asi kune vamwe vari muZanu asi wasiriwo Zanu. Hehe ukaona zvatanda kureketeka kudari mhanduwe ibva waziva kuti pano nyaya pano zvakiitika. Ticharamba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvichiperera papi nokuti zvinenge zvichienda nokupi tinenge tichikunyepai ipapo. Kwaburika masoko akaburika kuti paino hurumende yedu kuno kambani yowaChina inonzi Sun Yifeng inonhadzira zvokutsikira pasi matiles. He Mhanduwe kwai ipapa yaari kutoti ida kukumbira rezinesi rokuti iende koparapara Munogara mhuka kuhange kuti kwai muno marasha chere okuti wapfutse mwoto nokudidi. Ah ah ah. Heno kuti hurumende yacho iri kumbofungei ipapa. Ukatoona zvadari unokona kuzoona yakutonyepewa kuti aiwa yapuwa kuti iende koparapara nokuparadza miti nokuparadza zvese ipapo. Usaya kuti chii chinenge chimboitika asi isusu magetsi tinoramba tiribe. Zvinoramba zvindorwadza mhanduwe zvinoramba zvindorwadza. Ticharamba zvedu tichizviringa izvozvo. Kanzuru yeguta roMurehwa ipapa yaburika ichinzi iri kuti iyo haa vanhu ngavachiite zvokuita kuita kufunga tuzvinu. Wese wari kuseenzesa nzvimbo dzokanzuru kwaiva kufanira kuti wachinje wareke wogodziseenzesa ndokuti kanzuru ichaita kuwagwema nomari dzochoupenzi. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. WoZanu-PF pavari kuramba vachisimbisa nokutsigira nyaya iyoyo 2030 vachiparadza mari yekuita zvinhu zvokuti vatsvake kuti 2030 yosvikika sei naVaMnangagwa. Nyika yoJapan yabatsira Zimbabwe nomari inoita mamiriyoni mairi ano zviuru mazana masere 2.8 million US dollars pachirungu kuti tiyamurike nochokudya mhanduwe chokudya chokudya mubiyangu. Kwai ipapa Japan inenge ichibatsira vanhu apa ndipo unotoona kutoti ZBC iri kuburika ichiti e GMB kwai GMB yati tino chokudya chakakwana manje ah, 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 ah. Imi kaa imi zvinoita kunyadzisa idi. Unobva waita kuona kuti aah pakanyangariwa apo pakanyangariwa. Izvozvo zvinoita kurwadza. Kumwe kurwadza kuri kuratidza pachena kuti mamiriro oupfumi ari pekuita zvisvinu. Kambani yoTruworths kwai ipapa yapfikiwa mhanduwe yakutotengesiwa zvayo kune imwewo kambani. Ah, unobva warwadziwa idi. Kuchine chichasara ipapa? Heno mhanduwe kuti chii chichasara chaizvo tinoramba hedu takandoringa. Kambani yeOld Mutual kureketa kuno kwaiya gonzi Ian Williamson aakuburika basa mwedzi waNyamavhuvhu gore rino. Eh, makambani makuru uyo anogara areketa kare kare musati matombofunga kuti muchasvikapo. Rekai tigoona kuti mbani wachazoisa ipapo kuti atore nzvimbo yache. Kambani iri kushupika mazuva ano yoK haa yagoburika ichireketa kuti vakomana December yuyu kupera kwegore rapfuura tiri pekutengesa zvisvinu takatengesa asi zvatakatengesa zvaa zvakaderera nozvikamu nozvikamu zvitanhatu makumi matatu nonhanhatu 36 percent kubva muzana eish pakaita kunyangariwa apa pakanyangariwa chaiko rekai tione kuti gore rino vanenge vachizoreketa zvipi nokutoti haa imomomo muchiri bechisvinu manje manje ano zvikaramba zvakadari ndo imwe iri kuenda kopfikiwa kwamupfiganobwe chaiko wozani wobva waita kufara nokuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Tikaringa zvedu zvoiyo mitambo ipapa tiri kuona kutoti wafana wanotamba chikwata choWarriors wanhadzirira ipapa wari kutamba nechikwata choBenin kuMoses Mabhida kuDurban musi weChina kwave kupinda pagate marandi 50 omuSouth Africa. Zvinoramba zvichirwadza kuti yedu nyika iribe giraundi nhandare yokutambirawo bhora mhanduwe inoita kusaika nyika yese asi vanhu vachiita kutenga dzimotika vachiita zvavanoita zvese kuti vapinde pa 2030. Ah idi hwii idi hwii mabuja ndati ndazviona baini ipapawo wabva nawo wedu waenda kunyika yoAngola kuti watambe mutambo yokuti gore rinouya wagoende kumutambo yoAfcon yevadzimai tikuramba tichirova manja tichiti endai kotamba bhora Tinenge tiri kunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Uku mugwicho waJojo Charamba makanaka ishe Charamba kwai akamhanya zvinoita kudadisa kuita masekondi 20 nohuduku 13 20.16 seconds Kumamita 200 anga achimhanya, Mbiache Kali Makarau akaitawo masekondi 20 nokudimbu 31 20.31 seconds pachirungu. Tikuvarovera manja tichiti rambai makadando, rambai muchienda mberi. Mangwana Zimbabwe Cricket iri kutamba noIreland Mutambo wokugumisira wozuva ribodzi One Day International Mabuja pakaita kunyangariwa apo rekai tione kuti wanenge wachizvikona chere wanenge wachiperera papi wanenge wachiita sei tinoramba takaringa toringa yedu dziri kuitika pasi rese pasi rese rakamira rakadai kutandira musouth africa ndimo tiri kunyanyira kutambira nyasi kwaburika kutoti mumwe aiti ndiri mufundisi wochimoziremu Haa Mhanduwe anga ari ngochani akagwarashiwa paye gwarashiwe gwarashiwe nopfuti chaiyo waribe kumbosiya ba kuti apone kundosiya waparadza kwakutoti aiwa zvapera izvi takuendesa eish paita kunyangariwa Mhanduwe regai tindoti mweya wache uzorore murugare chinondorwadza. Mwari ka anorwadziwa nokupfaa kwomutadzi. Pakaita kunyangariwa apo. Ipapawo pokare kambani yoSunfoil mhanduwe inobika mapfuta okubikisa ayaya haa yakaita kubvuma mhosva ikabva yakumbirana noCompetition Commission munyika yeSouth Africa kuti kwai vakomana gotirekererai chitibhadharisai choupenzi chinoita zana remamiriyoni omuSouth Africa mo 101 million rands pachirungu yochoupenzi mhanduwe nonyaya yekuti waitengesa mapfuta aya wasingateedzere mitengo chaiyo inofanira kunge ichiteedzewa asi wachiita kukwidza kwidza mutengo wachiita zvawanoda hawo huye kuita zvinhu zvinoita kuti vanhu vakone kupfumvura iri zvinoita kuhwadza. Kwaburika kuti mabhengi emuSouth Africa panguva yedzihwamupengo yomupfigwa iya wakapuwa mamiriyoni mabhiriyoni 200 iyo mari yemuSouth Africa kuti wabatsirane nomakambani asi iwe wakabva wagarira mari iyo mhanduwe huye kuita zvawaifanira kuita pokare wagarira mari iyo bva wachizoti yawakapa yacho mabhiriyoni 15 bva wapa zhinji yacho kuwachena basi hwii kupawo kuwatema aa imi pakaita kunyangariwa ipapo zvinoita kuhwadza unosaya kuti zvichapera rini pokare muSouth Africa mo vakomana muri kuita kunyadzisa ipapa paburika kutoti kuno vanhu vakaburika panze wachiita kuzvindikitiwa zvinonyadzisa zvinohwadza pokare zvisingabvumiwi pamutemo ku Kune imwe nzvimbo yokutandarira inotandariwa usiku yoZanzu kuPretoria muSouth Africa. Wakomana wakomana zvakaita kuoma chaiko. Unobva waita kuona kutoti haa idina yawe paribe chisvinu ndosaka muchizonzi mabasa orima chaiwo zvakaita kuoma. Ukazviona izvi zvinoita kuhwadza. Kambani yoGautrain haa kwaipa apa vakomana tichiri kuita kufunga kuti toita sei nomunhu uyuyu akada kuchera chibhorani paumba pache asi achibva apfuura manji nopanopfuura chitima chedu kuno mvura matope zvese zvaakundoita kudzikita mhanduwe pakaita kunyangarirwa izvezvi watombomira ka kuseenzesa iyo njanji yawoyo pakaita kunyangariwa hei rekai tione kwazvinoperera. Raila Odinga haa akaita kuita kupetesiwa muhwe wachemhanduwe yaa unobva waita kuona kuti kana hwarawa dzichivenga vazukuru vadzo zvekuti dzinoda ba kuenda kozorora dzichiramba dzindoita makaro nomakaro ewo ndozvazvinozoita munonyadzisiwa matsano munonyadzisiwa tikuramba tichitenda wari bekumuvhoterawo kuti wakaita tusvinu ipapo nokutoti aiwa anga aita kuzvinyanya ipapo pokare kwai kuno mumwe murume kwai kuno mumwe murume ari kuAmerica akange auya nomudzimai wache kuuya kodya mari kuZambia. Mudzimai akabva aurayiwa nomvuu mhanduwe kuno akusungisa wakaronga kuti wauye kuno kuZambia ko. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Nekutoti haa panogona kuita nyaya ipapo ticharamba hedu takandoringa tichigumira tirimo imo munyaya dziri kuitika Zambia noSouth Africa waari kuoneka kuti waita umbimbindoga hwega hwega watadzawo kuti wagarire pasi wabvumirane kuti woendesa munhu mubodzi kusarudzo dzoAfrican Development Bank dziri kuitiwa kuda kuti kuisiwe anotungamira African Development Bank iye asi kuona kwedu Iyeyuwo Zambia achadyiwa nokuti Zambia noZimbabwe dziri kutsigira munhu mubodzi haa anodyiwa uyu. Wo South Africa tiri kuona achihwinhisiwa mhanduwe nokuda kwokuti wo Zanu PF anotsigiwa noZanu PF wese aiwa zvinokutukiwa mukati unobva wadyiwa ipapo rekai tione hedu kwazvinoperera asi o oh, tatogara tarireketa iri iri ipapo mabuja yewo rekai tidipfame kwanyasi ndini wenyu mhanduwe wonhau.